Abatwa nemadhaka kudaro akambva ati kune umwe wake, ndikumbirawo help ndidhonzewo chi ruoko, ndakutadza kubuda. And then uyo pakada kudhonzawo uyu ndopakadonhera chi pakapindawo mumvura, mubva vafiramo vese. Ndikaona vakatorara vari two, tonzwa nababa vacho naamai vacho achitochema, ndakatombobatikanawo futi nazvo. Zvinosuwisa kuti panovhara vana zvikoro vava pazororo, kazhinji tinonzwa tsaona dzinowanikwa nevana. Kunzvimbo yeDonbrook, vanasikana vaviri vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge vauya kuzoshambira mumvura pagomba rinotorwa mavhu anoshandiswa panzvimbo yeDonbrook kune vanoita mujahu yemabikes. Vakaona chiitiko ichi vanoti hazvisati zvamboitika kuti vana vave vachinyura panzvimbo ino nekuti ndekekutanga mugore rinoti paungane mvura. Tanzwa chiitiko chakaitika kuno kuchinosuwisa, mungatitsanangurire here kuti zvakafamba sei uye imi makaonei? Chakaitika ndechekuti vana vakauya kunoku vachiswima. Saka paiswima manje vanga vari 4 vana, paiswima 2 vakapinda mumvura, 2 vakasara vari kunze. Saka pakanyura manje umwe wacho ndopakauya achisikotaura kwatatiri kuti kune vana vanyura. Saka isu patakazvinzwa ndopatakamhanya kuuya kuzovanyukura, asi takanyukura umwe chete, vana vacho tikamushaya. Baba vacho ndopakazouya vakanyukura umwe wacho, but manje vanga vatofa kudhara, zvasingabatsire kuti tichivadzvanya dumbu, asi takatombozama kudzvanya vakarutsa mvura, asi kufema hapasi papasina, vanhu vanga vachifema. Chakaitika ndechekuti mwana apa akapinda mumvura akawacha hembe yake, awacha hembe yake anga ari mumvura, akatambidza mumwe wacho kuti ndiyanikirewo hembe panze. Achinomuyanikira kudaro ndopakambva abatwa nemadhaka mumvura. Abatwa nemadhaka kudaro akambva ati kune umwe wake, ndikumbirawo help ndidhonzewo chi ruoko, ndakutadza kubuda. And then uyo pakada kudhonzawo uyu ndopakadonhera chi pakapindawo mumvura, mubva vafiramo vese. Mukuru wacho ane 14 years ndiye akanga akuda kubatsira akanga abatwa nemadhaka here? Ane 14 years ndiye anga ada kubatsira anga abatwa nemadhaka ari mukati mumvura imomo. Apa mukureva kuti madhaka ari kucherwa ane kakutsvedza kaanoita kakunama kaike, ndosaka makumbo akanga abatira mumadhaka. Ane kakutsvedza kainako nekuti iri ragravel, saka rikanyanya kugarisa mvura zviya zvinenge rakanyika kanyika zvisingaiti, zvekuti ukapinda unogona kubatwa nedhaga racho. And then kana kuti makumbo ako ndiyo anogona kutonyura kupinda mumvura mudhaga imomo. Then panoda kusumudza makumbo wobva watadza kusumudza, ipapo ndo panenge wazoshaya power rekufema ipapo mvura nekuti inenge yazara mumuromo mako. Takashaya umwe wachona, patakaburitsa umwe wacho takazama kutsvaga umwe wacho tikamushaya, asi baba vacho pavakazouya ndopavakapinda mumvura vakawana chi mwana wavo, vakatanga kuti ndatsika hembe. And then mubva vazotena, mubva vadzokera, mubva vabata, mubva vazomusumudza gumbo, ndopakazobuda naye. Takatarisa kunoku tiri kuona kuti iri rakutoita kunge dhemu. Rakaita zvekucherwa here gomba iri? Gomba iri rinoitwa zvekucherwa pachitorwa dhaga rinoiswa pamajumps ekunoitwa maresi uku. Saka ndopanotorwa dhaga, vanoita zvekutochera vachitora gravel racho vachinoisa ikoko. Ndopakatanga gomba irori iri. Ndekekutanga here kuti panzi panyura vanhu? Nekuti kana kuri kuti panombonyura vanhu, hapana here matanho ari kutorwa kuedza kudzivirira tsaona yakaita seyaitika iyi? Aka ndokekutanga kuti panyura vanhu kunoko. Ndopekutanga futi kupinda mvura, kuwanda mvura izvinezvi. Matanho anotorwa, but vanhu vekumabvuku vanouya vachisikoba, makamboiswa fenzi kuti vanhu vasapinde, vanhu vakauya vachiba. Saka ndozvimwe zvekuti varungu vanenge vachiti hazvibatsiri kuti toramba tichingoisa fenzi ichiuya chibiwa. Pakadzika zvakadini pakanyura vana ivava? Pakadzika zvekutoti 40 meters dzotodarika, dzopfuura. Hadzopfuura 40 meters, zvekuti ndikatopinda mukati macho inini handioneki madzikiro apakaita. Asi Asi katinoona kuti kuno nharaunda inogara vanhu pakaita gomba rinenge rakadzika zvakanyanya kudaro, pane matanho anotorwa kunzi paive panochengetedzeka. Saka panapa hapana kana matanho anga achitorwa kunzi pachengetedzeke. Panapa hapana. Inhau yekutoti muno macho hamutotenderwi vanhu, saka vanhu vanotoya zvekuita zvemusikanzwa. Hamutotenderwi vana vadiki muno. Chero mukatarisa kugedhi kwakatonyorwa kunzi vana vadiki havafaniri kunge vachifamba muno. Kazhinji kacho futi choitika ndechekuti vakanzi vana vakatumwa nevabereki vavo vari kudzimba dzavo, vanouya muno vosikotanga kuita musikanzwa. Zvototi vakuru vamuno vanoita vanoona nezvemuno chaivo vanenge vasingatozivi kuti kuno kune vana. Kunotorambidzwa kunoku zvamuchose, hakutodiwi vanhu. Maona chiitiko ichi chakakubatai zvakadii? Nekuti tikuona kuti upenyu hwakarasika, vana vachiri kukura, vana vechidiki. Ichi chiitiko chakatondirwadzawo zvokuti takatombofunga kutoti dai kana kuti zvaitika mumba medu chii chaizoitika, kana kuti maparentswo zvavo aizoti kudii, kana kuti zvaitika pandiri vaizoti kudii. Icho chiitiko chakatotirwadza tose vanhu, sevanhu vakatouya kuzobatsirwa vazhinji vacho vakatorwadziwawo nazvo. Muri kuda kuti kudii? Zvichida kutaura kuno kune vana vanenge vakatarisa purogiramu inoyi vari kuona, muda kuti kudii pamusoro pevana vanoita zvavanoziva kuti vari kurambidzwa zvichizoguma zvaunza tsaona inenge iyoyo? Ini ndinongoti vana ngavasatambire mumvura, ende vaberekiwo chengetedzaiwo vana, vaonewo pese pavari kufamba kuti vari kuenda kupi. Kana vachibva pamba ngavasiye vataura kuti takumboenda kwakati. Nguva dzese all the time garai makatarisa vana vabereki. Ende mivanawo musaite musikanzwa kuti munoenda kumvura, munotambira kumvura. Chinzwai vamwe venyu vakatisiya vakatoshayika vana 2 vadiki chaizvo. Tanzwa chiitiko chinosuwisa chakaitika kunoku kuti vana vaviri vakaradzikwa neupenyu. Imi masvikako muchiona vana vakarara, makanzwa sei? Ini ndakanzwa kurwadzikana mukati memwoyo wangu kuti vana vatorasikirwa neupenyu ava. Tanga singazivi kuti vana ava vaiuya vachitambira kupi uko. Saka ndiye munowanza kutambirwa nevana, ndiri kusaidi uko. Ndokunotambira vana vachimhanyiswa nevashandi vemunomu. Havana vamhanyisa vana ivavo, vanoenda vachingodzoka, vana vacho havanzwi. Asi munongoziva vana, kukudza kwatinoita vana kwakasiyana. Vamwe vanobuditsa mashoko ekutuka ekuti kana kubuditsa panapa, inini amai ndinofugidza musoro kunyara. Vanenge vachituka kuti matidzingirei ikoko. Ehe, matidzingirei. Vakadzingwa manje vanomhanya vonohwanda musango, vodzoka futi vashandi vasingazvizivi. Tinoda kunzwa kuti musi waitika chiitiko ichi pane vamwe vana here vakaonawo kuti vazive kuti zvinhu zvine ngozi? Isu takazongosvikirawo pasisina vana zveuku. Isu takangoona vamwe vana vachidai so chienda kumuti vachienda dhemu reukuku. Saka isu takanzwa kuti pafa vana, vafa vana 2 vadonhera mudhemu uku. Isu takatombomhanyawo tikaenda nepapa tikaenda kutarisa, takaona kudhemu kusina vanhu. Tabva tangodzokorera tikati hatisi kuziva kuti vana vacho vafirawo kupi, tangodzokawo kuya kunoku. Takazongonzwa kuti ndeuko manje uku, ndipo ndakazomhanya uku kuenda kunoona uku kwakafirawo vana vacho. Tikaona vakatorara vari 2. Tonzwa nababa vacho namai vacho vachitochema, ndakatombobatikanawo futi nazvo. Hongu, tine vana vakatodzingwa vakawandisa stereki. Kuti dhamu racho rakatomboiswa fenzi kutidzivirira. Saka mbavha dzinouya dzichiba futi fenzi iyoyo. Saka vana vacho vanototukirira, vana vacho havana kana netsika. Vanenge vatotuka kuti dhamu nderenyu here, mukuda kuita sei sei. Saka havanzwi vana vacho. Vamwe vacho vachiri kuuya futi ikoko mabvuku. Saka vakashaya vanga vasikana hameno ivavo hativazive ivavo. Vakafira dhamu rimwe, vamwe vangouya vacho vasingazivi, vanenge vatopfeka hembe dzavo. Pakanyura mumwe uyu. Umwe wacho mukuru wacho ndifunga grade 7 negrade 6. Muhombe wacho uyu ndiye anga asara kunze, poda kuti anyurire mumwe wake uyu. Ndipakabva wadhonzwa nobva wangoenda wese. Tasati tasvika ipapo. Saka pane mumwe vakomana vakasvika vanombo wanga vachitambira ikoko. Mukomana ati kurei ndiye akapinda akanotora mumwe wacho. After that kwakazouya baba wacho, ndiye wakazotora mumwe wacho, mwana wacho. Tinoona kuti kare munzvimbo dzakaita idzo dzidzi kunana Mabvuku kwaive nemaswimming pool, asi ezvino izvi haachashanda. Mungati here ndo zviri kukonzeresa kuti vana vauye vachida kuswima mumvura idzi dzakuzokonzeresa njodzi. Ndinoona sekudaro, asi kazhinji kacho katinoona isusu vana ava vanouya muno vaizotwina kutwina kwacho vanenge vasingakwanisi zvinhu zvemusikanzwa zviri zviita vana. Saka vanouya tichivamhanyisa muno tichivadzingirira, zvishuwa zvekutaura ndizvozvo kuti vanotukirira. Ende mukavamhanyisa vakatiza vakaenda vanohwanda mumauswa vodzoka futi, zvekuti isu nguva yedu yebasa tinenge tadzokera mumabasa tichaona kuti vanenge vadzokera futi zvakare ikoko. Zvekuti akakwana mumwe tondombobata vechidiki, vana vadiki chaivo taitombobata tichirova neshamhu, asi vakanotaura namai vacho vabereki vacho vaiuya muno vachizopopota kwatiri, mwana wangu mwana haarohwe, mamuroverei? Vamwe tatombotora hembe tichida kuti mene mumba kwenyu musina kupfeka muuye nevabereki venyu vobvunza kuti hembe dzenyu dziri kupi, tovaratidza kuti ndizvamukuita sei zvamuri kuita vazive. Asi vabereki vacho vakauya vanototi vachitopopota futi. Nyaya yevabereki yamataura inorwadza. Muri kuda kuti kudii kuvabereki ivavo vekuti kana vanzwa kuti mwana wavo arangwa nekuti akanganisa vanouya vachipopota? Vabereki vakadaro tinoda kuti vabereki kana vachinge vaona vana vavo vachinge vaona vana vavo varangwa, kwanza kuti vana ivavo vanenge vane zvavanenge vakanganisa. Hakusi kuti ndinorova vana nekuvenga vanhu kana kudii vana kana kudii, isu tinenge titori tivarange nezvavanenge vaita muno izvozvo. Vanouya vachiita zvakakodzera tinosiyana nekuti vachipfuura vachienda kwavari kuenda. Vatinenge tamhanyisa kuti tikabata tikarova vanenge vane zvavanenge vachiita muno, nekuti misikanzwa yacho yawanda. Vamwe vanouya vachiba, vamwe vanouya vachiita misikanzwa yakadaro yekubhukucha iyoyo. Saka tinenge tisingazvikodzeri kuti vabereki teererai kana zvinge zvataurwa nevamwe vanhu. Kuona mwana wako arangwa, bvuma kuti mwana wako arangwa kana achinge akanganisa. Tine urombo nechiitiko chatanzwa kuno kuti vana vasikana vaviri vakarasikirwa neupenyu. Mungatitsananguriro here kuti imimi ukama hwavo nemi hwakamira sei? Ichokwadi tine urombo, tarasikirwa. Inini ndakamira satete, ndiri hanzvadzi yababa wavo, ndini mukuru mumba mababa wavo, handiti. Saka isusu takangozongofonerwawo taakunzwa kunzi vana vaita sei, vana vanyura, asi vana vanonzi vaitambira vangu vari pano pamba. Vabva vana vakatanga kuoneka vachiti varikuda kuenda kuchechi. Kuchechi kwavakaenda vakasvika zvikanzi hakuna vanhu, ndopavakazodzoka ndokuenda patumwe tushamwari twavo panext door twaitamba nato twana tudiki, ndobva vati handei kwatinotambira, ndobva vaenda. Isusu takazongonzwa vakunzi vana vaita sei, vanyura, asi tisingazive kuti vana vaisitambira ikoko here. Asi vana ava vamwe vacho vadiki vanga vakutsanangura vanoti yenge iri first time yavo kuenda kupi, kuenda ikoko. Vachitsanangura vana ava vanoti mumwe wacho paakanoti umwe wako anyura, iye ndokunomuti amuite sei, amununure, iye obva anyurawo. Ndofunga ndo zvatakawirwawo nazvo isusu. Vana ava vanga vava nemakore mangani, vanga vakakura sei? Mumwe wacho anga ane 15 years, mumwe wacho anga ane 12 years. Mukoma nemunin'ina here kana kuti ukama hwavo hwakamira sei ivo vana? Wani wacho ndo mwana wehanzvadzi yangu, uyu mumwe wacho anga ari mwana wehanzvadzi yemuroora wangu, saka aingogarawo nani natete vake, ndo ukama hwacho. Kana vasingaende kunotamba vanowanzotamba kutambira pano vachiitei, kana kuti mazuva ese aya vaiswera vachiitei? Zvavaiswera vachiita vana ava, isusu tichitoti vanenge vabva pamba, vana vanenge vanotambira pashamwari dzavo panext door. Saka takazonokatyamadza kuti kuDonnybrook kwavangu vaendawo kwavangu vanotsvagei, ndo zvakangotishamisa nekuti pane distance ende nenguva yacho yazvakaitika vachibva pamba ka takanzotengeri nguva diki sezvo vanga vabva kunoenda kuchechi bva vasvika kusina vanhu. Saka takazoshamisika kuti vanga vakuenda uko kunotsvagei. Tingati here vana iyo zvino izvi vanenge vasina chekuita, saka pavanenge vakutsvaga kuvarairwa? Ndofunga apa tingangoti zvanga zvabatanidza neholiday Easter, pamwe vanga vasurukirwawo nepamba, bva vatorege vatsvage zvinovaita sei, zvinovavaraidza. Tinoona isusu kunge mazera edu tichikura munzvimbo dzataigara dzinenge dzine maswimming pool. Tingati here kuvharwa kwemaswimming pool aya kwakukonzera kuti vana vatsvage kumwe kwekunotuhwina? Ndo seinini maonero andakaita, musi wacho kwaipisa, saka ndofunga vakanzwa kutsva, nekuti kuDonnybrook kwangu neresi kwaimhanyidza nechi motikari. Saka ndofunga inini amafungiro angu kuti vakanzwa kutsva, ndopavakati rege vapinde havaite se vatuhwina, nekuti maituhwina harisi dhamu, chiringori munenge muchichera munongena motikari madzinenge dzichimhanyira, saka makajenge chi mvura asi pakadzika, harizi kunzi idhamu. Saka ini ndiri kufunga kuti ndofunga vakanzwa kutsva sezvo vanga vaenda kunoone chi motikari dzaimhanyisana muDonnybrook muresi. Satani anozokunyangirawo neimwe nzira. Tiri kurwadziwa kuti hanzvadzi yangu ine vana vairi nezve yasarwa nemumwe chete, aitotiwa ayarutsa, Satani bva amunyangirawo. Seni satete ndiri kurwadziwa. Vatachita navo vatiudza kuti hanzi baba ndo vamwe vakazokwanisa kutora umwe. Ichokwadi, baba vakati vafonerwa kuti vana vaita sevanyura, ndo vakamhanya, ndo vakakwanisa kunyurure chi mumwe wavo ikoko kuDonnybrook. Vamwe vacho pavakapinda vachinyurura umwe, vakanga vashaya upi uyu, saka baba pavakasvika ndo pavakazonyurura mwana wavo, pavamuwana ndo vakazomunyurura. Zvichireva kuti vabereki vese vakanga vari pano pamba musi? Hongu, aiwa, baba vakanga vasipo, vakanga vaenda kutafara, asi mai ndo vakanga varipo, nekuti vana ava vakanga vatori panapa. Zvinhu zvakangoitika nguva diki diki, ivo vari mumba havana kutoziva kutoti vana vatoita sei, vatofamba munhambo wakadaro vachitoenda kwavakaenda. Vana ava ndovaziva zvakanyanya, nekuti vana vaitamba nemwana wangu, ende pakufamba kweeven pakuenda kuchikoro vaitouya nekumba vachitora mwana wangu vachienda naye vachitodzoka naye. Saka zvakaitikawo musi uyu, vakaenda kuchechi makuseni, ndobva vadzoka kusina chechi, vakatobuda nemwana wangu, ndobva vadzoka, vati a tadzoka kusina chechi, bva vangogara maybe 10 to 15 minutes vachingochinja hembe dzavanga vakapfeka, ndobva vatotiti a todaenda chikuresi, vanotodaenda kuresi. Ndobva ndatovarambidza ndikati a resi handisiri kunzwa midhudhudhu kunoku, bhosi kana kuine resi ka noise inotonzwika nekunoku. Ndobva vazonditi aiwa, kune resi yemabhasikoro, saka hamutombofe makatonzwa noise. Ndobva ndakatoshinga kuvarambidza, ndobva vachitozondinyepera kuti tiri kungoenda pasera apa, pane kamukamwana kanga kari pana maiguru ake anogara parodhi yepasera apa. Ndobva kati hatingoenda pana mama wepasera apa kunotora machips, tiri kudzoka manje manje. Ndobva vabuda vanhu, bva vaenda. Papera maybe an hour, ndobva kamwana kangu ndokandakaona kachiuya, ndanga ndakagara pamusika apo, kakauya kasina top yekumusoro, anga apfeka sketi, kane 7 years. Ndobva ndatomubvunza kuti kweyo uri kufamba usina kupfeka hembe, waisepi hembe? Ndobva handiti ah, hembe ndaisiya inhabhule, kutaura mumwe muchakabvuye panapa. Vanti hembe yangu ndaisiya inhabhule kumvura. Vanatomuti makatanga ni kutambira kumvura naipopo? Zvikanzi a anga achiiwacha. Vandati tichaenda wamba unopfeka, watodzoka titese titaure. Ndobva aenda mumba, saka mumba mamakagara daddy vake vanga varimo mumba. Saka vati pakapinda mwana achivaona akabva radza kufunduka, ndobva vato ndobva ati, "Ah, maswera sei daddy?" Vachibva vamubvunza kuti kwewe unogofamba usina kupfeka hembe sei? Ndobva ati ah, achiita songe munhu akutotanga kutodzosa memory yake, tasonge anga ato confused, akutoti ah, hembe yangu ya yasara kuresi yakafukidzwa Tafara, nekuti Tafara afa. Saka daddy wacho achibuda ubva wamira padonta, mai uyu wanzwa here zvataura chi mwana? Ndikati ah, handambozvinzwa, ati kudii? Ndobva vati harega timudedze auye ataure ega. Achisvika ipapo chimubvunza kuti ko chichaitika? Kanzi ah, hembe yangu yasara ina Tafara, boys Tafara afa, ndiye asara akafukidzwa hembe yangu. Takavhunduka vanhu vese tiri papo, takamhanya tikanangomhanya, ndingoti ah, hauzive kufa popo, havana kumbofa. Tichitosvikawo paya pachikanga atosvika one, ndiye anga abudiswa ainzi Tafara wacho, asi anga asina kufukidzwa hembe, singe zvanga zvava nemwana kuti hembe yangu ndaisiya yakafukidzwa Tafara. Tasvika pepaye panga pasati kana baba vevana ava vanga vasipo, ende kuti tikwanise kuvabata panga pasina foni, pakatombotora time. Kuti vazowanikwa baba vepanapa, vazowanikwa paipa, ndokuuya. Vakauya ivo vega, ndo vakapinda mumvura. Vakapinda three times vachimushaya, then kechi 4 ndopa vakabva vachimuona, vachimubudisa kunze. Polisi yanga isati yasvika, asi yanga yatonodedzwa, vachitoti vaita se vari kusvikawo manje manje. Then pape vanhu vakatombotraya kumupresa dumbu rake, pamwe maybe anga arutsachi mvura. Yeah. Saka akabudisa hake mvura time iyoyo. Iyeye mumwe wacho wanga wabudisa mwana, wakapedzisira kubudisa bhule tafarawo, ndobva tanga kumudzvanyawo dumbu achibudisawo mvura, but vazoita hapasisina zvekurarama. Ndotime akazosvikawo mapurisa. Mapurisa asvika pa vangoti, "Vanhu vese chi sudurukai, isusu tichiita se tichipedzisawo nyaya." Ndokubva kwatakaita ipapo. Asi pari zvino inini wangu mwana wacho ane 7 years ari kuti akagara gara ari kungovhunduka, kana kurara achitombokwanisa, because angoti akangoti gare, obva ati chii, obva ati, "Ndiri kuona Tafara naBhule." Saka ina atombozoti mwana wangu zvichazoperawo zvakaita sei, noti vision yacho ichabuda sei maari, nekuti kuzofa kwese kwevanhu zvakazosara zvavo mumaziso ake, nekuti vana vanga vari 4. Pakapinda ava 2 mumvura, ava vakaita vadiki ndo vakati sare kunze. Saka uyo akapedzisira kupinda achiona mumwe wake, akabva atodedza kamukasikana kane 12 years kanga karipo kuti, "Uya se undibatsirewo." Unobva ati, "Aini handikwanise, ka ndokutsvagira vanhu vanoita se vanokwanisa kukuheupai." Paakamhanya achienda kunodedza vanhu, kangu kamwana ndokakasara karipo, ndokakatozotsanangura zvese kuti, "Ndazoona uyu achizosimudza Bhule mudenga." Amusimudza, temu yasimudza Bhule, Bhule anga achirutsa mvura mukanwa, achibudisa mvura mumhino, then achitena masaka achiti red oita white. Ndobva vazongonyura vese ka1. Handina kuzovaona. Kuzofa kwese kwevanhu zvanga zvavo maziso memwana wangu. Saka imimi muri muvakidzani, munogara pamwe chete nemuna? Ini ndinogara paimba iyo iri kuoneka tengi regreen, ndo pandogara ipapo. Ende chitiko chaitika panapa chiri kundirwadza zvisingamboite. Ndaisambotarisira kuti nhasi tichatoungana panapa tichitochema mitumbi miviri. Zvinhu zviri kutirwadza zvisingaiti, zvinhu zviri kutibata. Vatanga tichitaura navo vanga vachiti kunzvimbo uku kunenge vanowanzoisa fenzi, vanorambidza kuti vana vapinde. Saka zvinoreva here kuti vana vanoenda kwanoita zvemusikanzwa? Idzodzo inhema, because hapatomborina kana fenzi. Mukatopaenda imimi, hapatomborina kana fenzi yekuti kuti pane security yakakwana, hapana. Asi kuti muridzi weipapo akatozouya after kumanheru, ndo pakatozouyawo achitoti, "Ah, apa ndiri kuda kutopa fenza because mvura iri apa handina basa nayo. Mvura ndine kumwe kwandinowana chi mvura." Ane kumwe kwaari kuti ndakafenza because kwanga kwanetsa futi nekufira chi vana, saka ndikakuisa fenzi apa. Akatoti, "Izvezvi ndakuisa fenzi." Then wandichaona achipfuurawo neipapa, ndakumubhadharisawo fine. Kuvharwa, kufenzwa hapana. Ko kupinda muracecourse umu, vanhu vanongobvunzwa kupinda chero pavada here? Apa mune road inotopinda nevanhu, kuti vakapinda, because mune road inoenda kumabhuku inodambudzira nevanhu. Vanhu vanotopinda vachienda, but pane kumberi kwacho kwanoti kana ikoko vachipinda ikoko hakuzotenderwi vanhu, kunenge watoo mukati kudzimba, but yange iri road. Right, asi maresi amukutaura, vana, vanhu vaigara vachienda, mukanzwa kuti midhudhudhu iri kumhanya, even nevanhu vahombe vanoendako here? Ndaimbonzwa hangu vamwe, ndinonzwa vamwe vachiti vaenda, but inini ava vasikana vanoti tino taisimbokuenda. Ino wangu mwana yanga iri first time, anga asati akatombokuenda.